Aleluya, mangwana nanu, ndoda kukwasa mose muzita raisho yodi Jesu, amen. Regaiti shike mukati menguva yekunyengetera tigonzwa izwi raMwari richitaurwa nokududzirwa kwatiri mangwana nanu. Baba mangwana nanu, muzita ramambo Jesu, tinouya pamberi pechigaro chenyu chenyasha. Toda kukutendai Mwari nokutichengeta mukati meupenyu. Toda kukutendai Jehovha nokutipa utano wakakodzera. Toda kukutendai kunyange nekuda kwenyika yedu yeZimbabwe yatinoramba Mwari tichinyengetera kuti mugotirangarirawo mukati menyika ino. Tave kunyengeterera kunyange neizwi renyu rachadudzira mukati memangwana nano mukati meupenyu hwevana venyu rireve chimwe chinhu kwatiri mukati mezuva ranhasi muzita nemuropa raIshe wedu Jesu, amen. Mangwana nano ndoda kuti ndiverenge izwi raMwari kubva kubhuku yamuprofita Marak chapter 3. Ndichaverenga kubva pavhesi ya 13 kusvika pavhesi ya 18. Pane mazwi anoti iwo, mashoko enyu akanga ari makukutu kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvakadaro munoti takataureiko pamusoro penyu? Imi makati hazvina maturo kushumira Mwari. Takawaneiko zvatakachengeta zvaakarayira, zvatakafamba takapfeka nguo dzokuchema pamberi paJehovha wehondo? Zvino tinoti vanozvikudza ndivo vakafara, zviro kwazvo vanoita zvakaipa ndivo vanovakiswa. Zviro kwazvo vanoidza Mwari vachipukunyuka. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana, Jehovha akaterera akanzwa. Bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake nokuda kwavanotya Jehovha vachirangarira zita rake. Vachava vangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ivo vangu chaivo, nezuva randichaita ndichavanzwira tsitsi semunhu unonzwira tsitsi mwanakomana wake unomubatira. Ipapo muchaona zvekusiyana kwowakarurama newakaipa, kwounoshumira Mwari nousingashumiri Mwari. Mukati mezuva ranhasi ndoda kuti ndiitaure nedingindira rinoti iro, God will never forsake his people. Mwari havafi vakasiya vanhu vake. Ndiri kurangarira kuti mazuva ano atiri kurarama tiri muCOVID-19 pandemic, zvinhu zvisina kureruka, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Vamwe vanhu mukati meupenyu vasisina tariro, vamwe vanhu mukati meupenyu vasisina hope pamusoro pekurarama nekuda kwedenda iri. Asi mangwana nano ndoda kuti kwamunditaure kwamuri mudikani kuti God will never forsake his people. Mwari wedu watinoshumira ndiMwari vasingasiye kunyange nevanhu vake. Kubva mukati mendima yandaverenga, pane zvidzidzo zvandinoda kuti ndigoverane nemi zvatinowana kuburikidza mukati meizwi raMwari. Chokutanga ndakadzidza inini kuti in every situation let us be positive. Mukati meupenyu pane dzimwe nhambo, pane dzimwe nguva dzatakataura zvimwe zvakaipa, dzatakava negative nokuda kwemasituations, dzatakava negative nokuda kwemacircumstances akanga akatisarounda. But ndoda kuti mukati mezuva ranhasi tirege kufanana kunyange nevana vaIsraeri vari kutaurwa pano kuti makataura mashoko makukutu kwandiri, makataura mashoko words which were very harsh kwandiri, mashoko airwadza kuna Jehovha. Mwari vakasvika zvikasvika pakunyange pakuvabata. Ndiri kuti inini mubvunzo wavari kubvunza kuti takawanei patakashumira Jehovha, takawanei patakafamba takapfeka kunyange nguo dzokuchema, takawanei patakanamata Mwari, dzimwe dzinguva patakazvipa, dzimwe dzinguva patakasacrifisa, chii chatakawana? Mukati mendangariro, mukati mepfungwa dzavo, vana vaIsraeri vakafunga kuti whenever we obey God, whenever we do zvinhu zvinofadza Mwari, pakupedzisira tinofanira kuti tiwane mablessings, pakupedzisira tinofanira kuti tione an immediate gain. But ndiri kuti pavaifunga mufungo uyu, kwavari they were only showing, kana kuti vaingoda kuratidza kuti mabasa ekunze mukushumira Jehovha, mukunamata Mwari, mukuratidza repentance yekunze kuti ndobedzi zvinoratidza kuti kana tichinge ndaita izvozvo pakupedzisira Mwari vanofanira kundiropafadza. Vakaedza nepavaigona kuti vapfeke nhumbi dzokuchema, vakaedza nepavaigona kuti vapfeke kana kuti varatidze kutendeuka. But Mwari havana kuda kuzviratidza kuti he will only bless you kana uchinge waita zvinhu izvozvo. So kwavari Mwari has failed the test, God has failed the test. That's why vari kubvunza kuti takawanei, what have we gained pakuchema kuna Mwari. We may be going through the same situations. Tinogona kunge tiri kubvunza mubvunzo mumwe chete iwoyo kuti takawanei zvatakanamata Mwari.
Dzimweni dzenguva kana tikatarisa hama dzedu dzichichema, kana tikatarisa hama dzedu dzichifa, kana tikatarisa hama dzedu dzichirwara nekuda kweCOVID-19. Mubvunzo watinobvunza muzuva ranhasi ndewekuti takawanei zvatakanamata Mwari. Vamwe takakwira makomo, vamwe takapedza ma30 days tichinamata nokutsanya. Pakupedzisira tobvunza kuti what have we gained. Dzimweni dzenguva tiri kufanana nevana vaIsraeri, vokuti kana tasangana nenguva yakaoma tinova negative. Mangwanani ano ndiri kuti inini, let us not make the same mistake yokufunga kuti kushumira Mwari kunounza kunyange ruhu, kunounza kunyange zvizhinji mukati moupenyu hwedu, kunounza kunyange pfuma, kunounza kunyange nemufaro. But tinofanira kuti tizive nokunzwisisa kuti Mwari vanotarisa, Mwari vanonzvera kunyange zviri pamoyo. Tinogona kutendeuka kukutendeuka kukunze, but the inner person, munhu womukati, achiratidza kuti zvatiri kubata nezvatiri kuita zvakasiyana, achiratidza kuti zvandiri kutaura nezvandinofamba nezvandinoita zvakasiyana. Chinotariswa naMwari is a true religion, chinamato chechokwadi. Let us remain positive, let us remain faithful kuna Mwari, then God will never forsake us. Ndakadzidza zvekare chechipiri kuti let us fear God, he will remember us. Kana tikatya Mwari pakupedzisira, our God will remember us. Pakupedzisira Mwari vedu vachatirangarira. After complaining vana vaIsraeri vakomplaina, vanyunyuta, vataura mashoko which were harsh pamberi paMwari, Mwari vanorwadzwa nazvo nokuti vanotanga kuvaenzanisa. Vanotanga kuzvenzanisa kuti zvatakashumira Mwari what have we gained, nokuti vanoita zvakaipa pamberi paMwari ndivo vanokundiswa, vanoita zvakaipa pamberi paJehovha ndivo vari kubudirira. And zvinogona kudaro mukati menyika yekwedu kuti mukati mezuva ranhasi those who do evil mukati meupenyu, mukati mekurarama, vanoramba vachibleswa kana kuti vanoramba upfumi hwavo huchiwedzerwa, vanoramba kunyange mhuri dzavo dzichiita kunyange zvakanaka, dzichigara zvakanaka, but vanenge vachishumira nokunamata Mwari zvoratidza sekuti vanoramba vari vanhu vanotambura. Vanoti ivo those who challenge God vanoramba kunyange vachitiza kana kuti vachibudirira pane zvavanenge vachiita. Kwavari this God is unfair, kwavari obeying his word is useless. But ndiri kuti mangwanani ano hama dzangu, mukati mezuva ranhasi pane chinhu chatiri kufanira kuziva nokunzwisisa kuti kana tikatya Jehovha, if we fear God, one day he will remember us. Havasi vose vakanyunyuta pavana vaIsraeri, there were some vari kutaura neizwi raMwari kuti zvino ipapo vaitya Jehovha, vakataurirana, Jehovha akanzwa, Jehovha akateerera, bhuku yokurangaridzwa pakarepo ikanyorwa. Those who feared God and honored his name, they have repented of their sin, they have loved and obeyed God and worshipped him with pure heart. Ndiri kuti mangwanani ano munyika yekwedu nhasi muri kudiwa vanhu vanotya Mwari, muri kudiwa vanhu vanotendeuka zvechokwadi, muri kudiwa vanhu vanonamata vachitya Jehovha. Pakupedzisira Mwari vagovarangarira, Mwari vagovaropafadza. Dai Mwari rogare vatibatsira, vatiitira zvakanaka, taziva nokunzwisisa. Zvinhu zvakaoma muzuva ranhasi, tiri locked up mukati medzimba tisingatenderwi kunyange kubuda, tichiine nguva dzokunzi tine macurfews ekuti hakuna achatenderwa kufamba, tisingaendi mukati memabasa, mukati memakereke tisiri kukwanisa kuuya. But paakudiwa nhasi vana baba, vana mai, vakomana nevasikana vanoti hongu tiri locked up mukati medzimba but ticharamba tichishumira Mwari, hongu tiri locked up mukati medzimba dzedu but ticharamba tichinamata Mwari, vazere nokutya Mwari. Ndiri kuti inini nhasi dzimweni dzenguva tizere nefear yeCOVID-19, dzimweni dzenguva tizere nefear yemavaccines kuti kana akauya I'm not going to take them. Why? Because pane kutaurika kuzhinji kuripo. Ndiri kuti let us trust our God. Tirambe tichisa ruvimbo rwedu pana Mwari, tirambe tichisa rutendo rwedu pana Mwari. Shoko raMwari kuna mapisana 125 kubva pa verse 1 yoti vanovimba naJehovha
vakafanana negomo reZion risingazununguswe kuti rimire nokusingaperi sokupoteredzwa kwakaita Jerusarema namakomo. Saizvozvo Jehovha unopoteredza vanhu vake kubva panguva ino kusvika pakusingagumi. Ndiri kuti vana vamwari, mukati menyika yedu yanhasi hakuna chimwe chichadiwa but only to trust our God, only kuisa ruvimbo rwedu pana Mwari tichiziva chinhu ichi kuti he will never leave us nor forsake us. Hama dzangu, dai Mwari vanyasa vatiitira zvakanaka. Vakorende vekutanga chapter 15 pa verse 28. Shoko rangu raMwari rinoti iro, hama dzangu mirai makasimba, murege kuzununguswa, asi mubatire Ishe nguva dzose, muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina muna Kristu. Ndirikuti ini mangwanani ano, mubvunzo unobvunzwa nevana vaIsraeri kuti takawanei zvatakashumira Jehovha. Mangwanani ano izviri kutisimbisa, mirai makasimba. Kubata kwenye hakungave pasina. Hongu nasi zvinogona kunge chida kunge zvisina. Hongu nasi kunamata kwenye kunogona kunge kusina basi. But pakupedzisira Mwari vachatiitira zvakanaka. Chokupedzisira chatinodzidza mukati meizwi raMwari ndechekuti at the end God will reveal the difference. Mwari vachazviratidza pakupedzisira, vacharatidza mutsauko pakupedzisira. Mutsauko vanonamata kunyange nemutsauko vasinganamati. There are some today vari kuda even kuti after lockdown it's useless to go to church. After lockdown hazvibatsiri kuenda kunonamata Mwari ndiri mukati metemberi. After lockdown hazvibatsiri even kubvisa my tithe. After lockdown hazvibatsiri kubvisa even my sacrifice yandanga ndichiita mukati mekereke. Ndiri kuti don't be mistaken, our God will never leave us. Don't be mistaken, our God is not a God who changes his mind. Havazati vari Mwari vanoshanduka mukati mepfungwa. Dai Mwari vanyasa vatiitira zvakanaka. Dzimwe dzanga unogona nguva nemubvunzo kuti where was this God when I suffered? Where was this God when I lost my mother? Where was this God when I lost my father? Where was this God when pandakasara ndiri nherera? Vakanga vari kupi Mwari ava? Ndiri kuti inini mangwanani ano, ngatizive chinhu ichi, pakupedzisira God will show, he will reveal the difference pakati pevakanamata Mwari nevasina kunamata Mwari. So ngatirege kuneta pakuita zvakanaka, nekuti izvira Mwari kuna vaGaratia chapter 6 verse 9 inoti ngatirege kuneta pakuita zvakanaka, nekuti tinozokowa nenguva yakafanira. At the right time we will obviously reap what we have sown. Dai Mwari venyasha vatibatsira. Hama dzangu, wherever you are, this is the time we need to remain faithful pamberi paMwari. This is the time we need kuramba tichitsvaga chiso chaJehovha, tikuramba tichinamata Mwari, kuramba tichishumira Mwari, nokuti pakupedzisira izvira Mwari kuna 1 Peter chapter 2 pavhesi ya 9 shoko raMwari rinozoti iro, muri rudzi rwakasanangurwa, upresita hwamambo, vanhu vaakazviwanira kuti mushumire, muratidze, muparidze kunaka kwaiye wakakudanai. Ndiri kuti ini pakupedzisira Mwari vanozoti muri vanhu vangu, you are my people. Why? Nokuti vanenge vasina kutisiya. Iko zvinozi tinogona kunge takafanana nevana vaIsraeri, but ndiri kuti patakuda kusvika panguva yekunamata, patakuda kusvika panguva yekunyengetera, Mwari wedu ndiMwari vasingafe vakatisiya. Ngatizive chinhu ichi kuti in every situation yatinogona kusangana naye, in every circumstance yatinogona kunge tiri mukati mezuva ranhasi, let us remain positive. Ngatirege kuva vanhu vari negative, ngatirege kuva vanhu vane negative attitude in whatever situation, in whatever dambudziko ratinogona kusangana nayo, but ngative vanhu vari positive. Let us fear God. He will one day remember us. At the end, he will show the difference. Yevakanamata nevasina kunamata. Naizvozvo ngatirambe tichinamata, tirambe tichivashumira. Regai tisvike mukati menguva yekunamata. Ndiri kuti pandiri kunamata nemudikani muri kwamuri ikoko, nemisvikewo mukati menguva yekunyengetera, munamate munamato wokuti Mwari, remember us. You have said in your word you will never leave us, you will never forsake us. Sekutaura kwamaita imi Mwari ngazvizadzike saizvozvo. Mwari wamasimba ose, tinokutendai. Mangwanani ano tinoda kukutendai Baba nokuda kweizwi renyu ramunotaura kuti haridzokere kwamuri risina kuita chamunenge marituma. Ndoda kunyengeterera vana venyu vari mukati medzimba mukati mezuva ranhasi,
vamwe mwari havasisina hope, vamwe mwari havasisina tariro. Dzimweni dzenguva vanozvibvunza mibvunzo yokuti ko mwari vacho varipi, vatinonamata mwari vacho vanoita sevasinganzwi. Imi mwari munonzwa kunyengetera, munonzwa kukumbira kwedu. Mwari sanganai nevana venyu, ndoda kunamatira vanorwara mukati menguva ino, nemuzita raJesu ngavaporeswe nemi, vakaneta nezita raJesu ngavapuwe simba nemi, vasisina tariro nezita raJesu ngavapuwe tariro rinobva kwamuri. Takutendai, takukudzai, ropafadzai vana venyu nokuvaitira zvakanaka kubva zvino kudzamara kusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari nekuda kweizwi ravo ravataura kwatiri. Mwari varambe vachishumira mukati moupenyu hwedu. Muzita nemuropa raIshe wedu Jesu. Amen.